Pane chitiko chashamisa nekuvhundutsa vanhu aiwa vakashokeka kuZVITF vachikuona kuti the speaker of parliament aiwa Jacob Mdenda anouya panapa ane appearance yakanakidza vanhu, vamwe vakavhunduka, vamwe vakati ZANU-PF zvaimboza kumbotiitira. Sanapena mashoko anyatsoratidza kuti aiwa murume mukuru panguva ino ashamisa vanhu. Bo subscribe, like, on the bell icon. Timira paende kozo anoposta Jacob Mdenda wamuziva. Aiwa anozikanwa kuti aiwa is a gentleman anogara aiwa asina vhudzi mumusoro. But panguva ino vachiona these pictures aiwa vanhu vanoshamisika. Vanonyora vachiti the usually bowed headed speaker of parliament Jacob Mdenda was spotted as ZVAITF sporting an afro. It's not certain whether it was a wig or if he had a hair transplant. Tomashika mdaji pana pamkozo ni pictures are trend pa social media. Wanachamska kuti what's going on? Aiwa na the speaker of parliament anozikana kuti aiwa ndo vanhu vacho kanongo vachinzi vari the ruling party ZANU-PF ma big fishers, vanhu vanotyisa, vanhu deserve respect, the people who determine the lives of people munyika yeZimbabwe. Panguva ino aiwa vanhu vanoshokeka nechitiko ichi. Chitiko chinoitika panguva ino yatinoona kuti tensions is rocking the ruling party ZANU-PF. At the same time tikuona kuti the government inouya ichi declare kuti ma letters nema memorandum akalika akaexposewa vakati nevanhu vakaita kana sana ZimAI nana Bomshogeza ema proceedings akanga idakuitwa nema legal in parliamentary affairs vana the speaker vana Jacob Mdenda ma issues avaida kupusha ekwamenda the constitution nekubvisa the mandate yema elections kuZEC ichiendesa kuregistry and the likes. Panguva inoi enhau iri kutsviriridza nyika yeZimbabwe, vanhu pavari kuti aiwa rega tingomira tingoona kuti these two sides ichakurira mwende ipi. Tudze mafunguro enyu mutikudi pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section yedu mafunguro enyu. So subscribe or like, chit on the bell icon.